ka Jah Prayzah akabuditsa album wena. Haiya pakaipa akabuditsa album. Saka mchinda akachirelevant rutoramba kupera kamfana aka. Ukuti chikwe relevant asanga ambopere ati mafanzi to Winky Dee munonetsa ngedredit makutedzera katuma sasitwana pachona chapo. Boys kamunopera mese muchingosasa gafara kachikora zvaro. Kuchikora kupi iwe kutya madhisi kwekuwe iwe dredit igwara reri hapana zero. Kurwadziwa iwe kurwadziwa. Dredit igwara reri yowanza zero reri iwe ndudze sei asingataure nemafanzi ake pasocial media. Mira ndikulaine wangu kuona chi munari quiet ndiye munari wise weziva gava riri wise baba plus isiri nyaya yewe futi wangu wise adzisi hondo dzese munhu dzanofana kuurwa wise munhu ufana chengetera energy for the big match wise iwe big match ibira kutaura gafa kwa stombori wise wanzere munhu anoti inini andikwanisa kuafforda ma international collaboration iye munhu achiapa stage nebhutsi $1000 ati mimi mamsha zvekutaura mimi mari dzipi kwemimi dzamune muchingotaura mari dzipi gafaneta seko mari muchimudzinga pastage hai musasaiza vanhu manzere bhutsi chicha sambula tafeke bhutsi yepondo remi imi makusaiza manze makujairira ani iwe akambodzingwa nani pastage. Yoshe pane munhu asiri kuziva kuti gafa rakadzingwa pastage plus munogara muchitoridzinga futi pastage muchitumira mapurisa apa futi music dzake makadzibhana futi paredio hamushayi zvekuita kaimimi munoda kudzikisira gafa zvino makutaura zoti bhutsu 1000 azowire naye pastage munoita femere kupi kogafa mimi ina muchirwadziwa kaimimi wangu tikumbotaura zvepolitics here izvo sha politics zipi papa politics ini ndingotaura life yagafa kokunyepa here ndikunyepa here.